Hi everyone. Ndakumbozvintrodusa nhasi pane tournament yatikuita iyi Tendai Simbai basketball tournament. Wamboziva kuti Tendai ndiani and why ndoda kuita tournament iyo. Kai tournament yatikuita tikuitira kuchitungwiza. Inini ndiko ndakakurira kuchitungwiza. Ndakadzidza from primary school ndakaita pamberi school, then secondary school ndakaita paZinga high 4. Anyway, ndakazotamba basketball, team ndatanga kutambira yainzi Nix. Ndakatambira Nix, ndakatambira Sixers. Ndakazotambira Rhinos. Ndo ndau yeku-Europe kutamba basketball. But tournament yandiri kuita saying that all Ghetto teams are invite or Ghetto schools. The school leavers are Ghetto. We are invited to this tournament. Why? Ndichaita ma-episode akaita 1, 2, 3, 4, 5 up to 6. Ndichikutaureza tikuita until tasvika patournament. Hey guys, wamwe vasingazoutenda indiani ende tendai wakazotamba basketball kupi. Yes, ndauda kutaura chinhu one ndandautaura kuti tournament kwandiri ndoda kuita neheart yangu ndichitora makuriro andakaita inini. Pandakatanga kutamba basketball ndaitambira Knicks. I think ndini ndinenge ndiri murombo chete. Kana chiri murombo ndini ndaibva kuma-Ghetto team pandakatanga kutambira Knicks munhu akanga asina. Ndakatanga kutamba basketball inini ndine farmer shoe. Why? Because muZimbabwe ndinenge ndisingaonerwa basketball ndisingambonerwa shoe because why? Ndaipfeka size inini boots yandinopfeka I'm the only one anopfeka size 20 in Zimbabwe. American is a size American size 20, UK size 19, Zimbabwe is size 19. And for America side 20 saka ndakatadza kushaya boots baba wangu could afford that. Anyway, ndakatamba nema farmer shoe. And I'm the only one I tamba basketball Knicks this underpin. Not because but baba wangu wasakwanza kuafford kutenga underpin. Saka I know my Ghetto youth ane talent but pane zvimwe zvatinoshaya kuti tiitirwewo. Saka pandakaita opportunity yokuya kunoku, the only thing I said to myself, I will never forget my Ghetto teams, my Ghetto youth akakura sokura kwandakaita inini. Saka ndikuita Tendai Simbai basketball tournament iri kuinclude wana wese womughetto andika wana zvikoro zvese nemama school leavers aya vari kwaya. This tournament is for free for everybody. It's free for everybody. Guys, charama chikupai every time taisa video chikuratidza kuti how tikita sei kuti susu takakura sei kuti vamwe vasingaziva ndakatamba nawo. And kana pane vari kuda kundibata ndibate paFacebook pangu Tendai Simbai ndisire message mubvunze nezvetournament kuti ndikumira sei. But hapana, everything is very simple guys. Tournament ichachinja vanhu vakawanda, special wana ichawaratidza kuti how important is sport. Icharatidza wana wedu kuti everything is possible kanga kuita. And also tournament ipapa pacha winwa prizes, trophies and makiti ndichawe nemakiti andichapa wana wese wanenge wauya tournament iyoyo. Kana pane anything zvamuda kundibvunza, you are welcome guys kundibvunza. This Tendai Simbai tournament is a big tournament. It's going to be happening and I mean it. And guys, inini ndakakurira mughetto, I know how you feel there. I know how you feel. Ndakakura ndishaya boots yokutambisa basketball. Ndaitamba nefarmer shoe, vanondiziva. Ndaitamba nefarmer shoe and ndozvinge zviripo. And ndaishayirwa boots. I'm the only guy ndaipfeka size 19. Hapana ndaiona kuti boots. But kune wana wakaita senyu vari imomo vari kushayawo zvichiita. But that's why we need to encourage them how to play basketball, to tamba sport guys, to encourage them kuti now everything is possible. To encourage our kids kuti guys, sport can change your life. Okay guys, I love you all. Anything zvamuda kundibvunza guys, ndibvunze. Feel free kundibvunza paFacebook Tendai Simbai, ndibate pamaFacebook yangu Tendai Simbai basketball, Tendai Simbai paFacebook kana paWhatsApp. Macoaches enyu wazhinji vari kuvaziva ndakavataurira. Saka but tournament iri free. Be ready guys, train, be ready for this tournament. Thank you guys. See you on September.